Uchireva ini mbune munditendekere nzeve musazoti zvanzi zvanenguva zvigere muhana zvinova mutoro handita zvibanzi chichira imwe neneuro My name you gave me a muda utange. I don't like sharing. I don't worry. Quando eu sou com nem mago música e me mabopio. No fundo feel safe. I'll make sure you have all of me. Sure, promise. Wongu ndinoziziva kuti muriko zvenyu muninga nemapako eninga dzimu dzinoera hamuna kuzorora chindi cheuka izve nekuti chandakuchemera pano inhauye kuti ndakuita mutambo weropa zvino kana takuita mutambo weropa uyu hausisiri mutambo wetsitsi mutambo weutsinye zvino kana takuita mutambo weutsinye mwana wenyu achema kuchema kwaaita ati akuda ndarama ati anodawo pfuma inoraudzira anodawo kufamba nezviguruguru aiwa ngachifambawo ari muzvikepe achigarawo mudzimba dzakanaka ndozvaakuchemera asi izvi zvose izvi akuita mukugwinya asi agwinya tichiita uri mutambo weropa. Baby, speed up. We are late. I can't wait to save you all this unlimited. handina mudzimu unopakaviri mukana. Hello? Yes, this is her. Thank you. Yeah. Thank you. I hope Kakofa Kanika weather will do the magic. Not zero soon. Actually, Mono would be better. My body's giving me signals. My signals anyway. No, I'm good to cheat or work and stuff.
Ko ndakazodzokera kakwasekuru. Oh, Yeah. because of number one. What changed? Nothing changed. I just had to. Because haungarambo uchizongogara pamba pevanhu ka relying on people's food, you know. Well, desperate times call for desperate measures. Yeah. Tiri vanhu vati masha ndo nzira dzedu idzi. Yeah. Otherwise, I hope I'll get over this pressure you mine and business resumes. Shamwari sekuru ndimakorwani. Zvekuti weekly norika repair ngokucelebrate. Imagine they won't go sipo yo. Sinazobatsirwa nani. Aminoka. Maybe msikana wako antisa tuone kuise chino. Hello? Sorry mama, I mean Iwe, chiko. Mira zvaurikuita unzwe zvandafonera. Sorry mama, chi. Uri kana akaita sei asina kana respect. Wakapedzisa kutaura nini rini? Hai mama, ndo nyaya yacho. Nini wako aita accident? Ari kuchipatara so. Hanza haasi kutombotaura. I'm on my way with the hospital ikoko. Everything okay? Sure. Even come and I accident. I have to rush to the hospital. All right, it's fine. Let's go to Mecca. I'll drop you off. Mai, mafamba zvakanaka. Ndafamba zvakanaka mwanangu. Mai nini? Uncle. Kwanzi chichenyasoitika apa? Aita accident. Saka ndangofonera pandasvika Dr. Ngwasi. Asanzi Dr. Chorwe manje. Chiremba. Ndini kana ile mkomana uyu. Makadi mama. Masvika ndabuda I had another patient in theater. But mkomana we attended to him and we managed to control his situation. Nechiremba yose. Chichenyasoitika apa? Mkomana anza apinde kukanemota. The police report stated he must have been with his wife or girlfriend. A female she was recovered on the scene. Anga asina munhu. Uyu ndiye mudzimai wake uyu. Oh, sorry about that. The police will give you more details as they are still investigating. What's the state of my husband, doctor? He has been very unconscious for Baba Apinda, but we are trying our best. Iye ari kuvhumuka uyu. These groanings are a sign of intense pain. Tamupa periods zvedu injection. We hope he's going to recover as soon as we anticipate. So, did the police confirm Kuti he was with someone? On the report, yes. But let them do their investigation. They will give you more information. Anything else before I leave? All right. Izvi kaizvi. Izvi handisi kuzvitrasta izvi. Munhu aita accident ka havhumuke zviri kuita mukomana uyu. Apa akapa pane ubatwa chitapo. Ubatwa upi kona yamai? Unakatori nemunhu. Chitari kutetaura mani. Tondi mwanangu. Ndiri munhu mukuru ini. Ndinozviziva zvinhu izvi. Saka ibhutsu yemuroyera mai yaone. Nanga chonozvifarira zvake. Excuse me. Tondeka. Ziya zvekutaura naye ka. Chitozoona. Kusvika mune imwe nguva zvino handina chekusuwa. Aiwa Murora. Sadaro. For now, let's just focus on his recovery. He cheated me, Mama. Don't be so sure. Lately, another time, Nini. And soon I can do that. I'm not attractive to him. Varumeri. They just say things so that they can brush you off. I'm not siding with my son. But he cheated me. This morning, before the accident, right? Murora, no one is perfect. Asi, iwe wengochengedza marriage yako chete. Uruzona. Pamwe zvatoitikawo, just
kuti aone kuti upenyu hwakamira sei. Chitasaone munhu waaita accident naye amutiza. But here you are with him now, despite everything. It's okay, Mom. It's fine. It's just that I love my husband. He's been weird lately. Zvowanika. Huh? It's okay. Can't no guess. Dangobuda. Right, murora usazvise mhana naika. Iwo ingochengetedza marriage yako ingoita zvakanaka chete. Right. This Nebanguru. Come on, Gogo. I thought this could pick you up. Pick me up. Your brother, my husband, is lying on a deathbed. And Jorungo Fungam Soromako is to cheat with me. Come on, Gogo. Feelings anyway. But you hugged me. It was just a hug. So nice, Banguru. But he says, I'm not going to listen to that. Listen. I'm sorry, it's just not a good day. Okay. Cool. I should have been polite. Hey, I said cool, man. Rumba wese kuda pa mwana wangu. Waroi wese vaipa mwana wangu. Rumba ngaukude pa mwana wangu. Rumba wese kuda pa mwana wangu. Waroi vaipa mwana wangu. Hello? Hello, Mr. Tunai Matamba. I'm good, ma'am. How are you? I'm alright, sir. We may have some good news for you. Okay, shoot. The lawsuit of the boy from the mine may be dropped. And if dropped, the authorities will have to drop their charges against you and restore your license. Okay, Saka, hapana zimwe zvinhu zviri kudiwa here. Pete, hapana. Mukomana wangu, as long as you promise to cater for his medical bills, the charges will be dropped. But you have to sign an out-of-court settlement tonight. Okay, that's not a problem. We'll make plans then. Okay, have a great day. Same to you, ma'am. Uncle. Inga ndati sorry one. Serious daughter. It's about what happened between us. It was just a coincidence. That's not me. Okay. I think it was just the works of the devil. Can this stay between us? I love my husband. Oh, that's good, right? You know my husband have been doing the same thing, right? You are aware of that, right? Okay, I'm off to the hospital. Chikafu change mom kitchen. Ndotobuda futhi because I have to go meet Natasha shortly. Okay, enjoy then.
Fancy go hospital name. Sha. Ma one. Meaning? Atungoro cabbage shakyo. Meaning what, Tondi? He's in a coma. Okay. But anyways, my lawyer called and my charges may be dropped. Serious? Yes. Sekuru uchisha mwana. Uruzvona. And then kufana kutodzokera kwa sekuru unopedza miko. Tondi. Then I get back my license. Serious? Yes. I just go there today and get this over with. Yeah, I'm going back because I'm beginning to see results now. Apa waingochka. Handide zvakatanga kufamba kare. Emotionally, I wasn't ready. So what changed? Is there something I need to know? Nothing changed. I was just business oriented. Okay. I love that. Tondi ufungisa. Kanto kuperekedzeri kwa sekuru. No. Sekuru wakati men only. Apa unakana mota. Alright, so let me drop you off. Moita mataring. But I'm proud of you, Tondi. Come here, darling. Come give me some sugar. You and back, Uko man. Baby, I know you can hear me. Please, I want to tell you something. I wanted to tell you that I love you. And please recover for me. I want us to start over and be a family again when you are fine. I love you. I may not be perfect, but I want to be the woman of your dreams. Please get well soon for me. I love you. Vari kumhepo. Chipa izveka mwana ndarama. Mupeiwo kagoridhe. Aiwa ndachema nemimi vari kumhepo. Nekuti aiwa ati iye zvinezvi chimwairiri ropa nekuti mhamba hamungamboigute. Agwinya ashinga mumwoyo make kuti aiwa kana uri mwoyo zvenharoera padombo kuti pamupato unodzova shu. Aiwa anzi ipapo ndo pandakupinda. Nekuti anoziva kuti aiwa hakuna murume anogara asina ushe uri paari. Zvino iye ati aiwa ashinga kuti ave neushe unenge uri paari. Gachira dzimbo yangu. Shevedza dupo rako. Shumba maze. Mukau. Ndilati usumudze tsvimbe iyoyo. Wakainongedzera kuna mazi, kune mhuka uri uri kutaura nezvayo. Kana vanongedzera tsvimbe iyo kuna shumba mazi vari kutaura nezvayo. Wabva wandirovera musoro kamwe chete. Shumba maze. Mukau. Pamupato unodzova shumba ipapo. No, Mama, I'm fine. Dai watcha. Murume wako anoita zvakanaka. I know, Mama, but I'm just trying to digest everything. This is just too much. The accident, Munonganai, something is not adding up. I suspect kuti akarwa nezvinhu chete. Mama, wangu achifara. Nemunhu anganai munoziva sei kuti vanhu vanenge vachidanana munozviziveni. Hamungambovakona. Murora, dai wanditeerera
ukaregedza kufunga zvemunhu waangaina izvi unodetsereka. Mwoyo wekubereka chaiwo chaiwo ndiwo uri kuita kuti ndifunge kuti pane zvakaitika chete. Sei muri kudaro mama? Iye munhu anoita accident anovhumuka mavhumukira ari kuita murume wako aye. But doctor vati shock one. Amen. Regai tigona mangwana makuseni paanomuka kuti anomuka akaita sei. Asi woregedza kufunga zvako zvemunhu waangaina izvi. Tozomubvunza kana achinge amuka. Ndatomuregererei and I'm ready to move on now. Aone ndizvo zvinoitwa kana imirora. Saka ngatidye yedu. Tichafa ndinomuda mama. Nemwoyo wangu wese. Nyangwe chimbonetsa nedu asi ndakatopikira kuti tichaparadzaniswa nerufu. Maswera sei, mãe? Taswera. Mãe, não, maswera. Take hospital. We're going to stay. Mira today. Hello. Chico. Apachina masiku mazhinji ndisati ndapetwa, nguva ino ndikwevera kure nemusasa. Ndoziya ririko dare rakazogarwa kare kare, nazvinoturiyo riratsoka dzoringeko. Kunge mhepo inovhuvhuta zimba rangu rinosimuka tarira, topesaniswa nayo nguva. Chinzwa zvino moyo wako usanyunyuta, tariro isakamuka, handina masimba ekumbomisa nguva. Kunge mhepo inovhuvhuta zimba rangu rinosimuka tarira, topesaniswa nayo nguva. Chinzwa zvino moyo wako usanyunyuta, tariro isakamuka, handina masimba ekumbomisa nguva.